kamusapotiro kari kuitwa the Chiwenga family panguva ino pasocial media kari kutoshamisa. Unonyatsa kushaya kuti vanhu motive yavo kana agenda yavo ndeyei. But panguva ino VP Kosano Chiwenga pamwe chete his wife Minnie Baloyi vari kunyatsa kuwana unwavering support. Panguva ino kuchionekwa kunzi these guys panguva ino kana zvikuru kunzi by any chance zvikaita aiwa nyika inogona kupururudza zana pena mashoko ari kuda panguva ino vanhu vanyatsoratidza kuti they are happy kana vachiona Chiwenga pamwe chete his wife panguva ino vachipinda mumacommunities nekuita zvavari kuita. Aiwa panguva ino vanyatsoratidza kuti they are willing to take it and grab it in 2028. Subscribe or like on the bell icon. Kevin Mjati anoposta Minnie Baloyi obudanyira chiti good morning Zimbabwe Fudzijena Minnie Baloyi in you Vambire and in Zimbabwe we see God's hand at work. For the Lord so loved nyika dzino Chiwenga that he gave you to stand up by him. Remain steadfast, clothed in grace and purpose until the end. For the victory belongs to God alone. Vambire Oye, the future First Lady of Zimbabwe, Minnie Baloyi, a vessel of hope and divine purpose. Zimbabwe is fully behind you. Usatyiswe nemabhinya murora tinopedzerana navo kana nguva yakwana. Till the end, you are loved and appreciated by all sane Zimbabweans. Ndo mashoko anobudanyirwa panguva ino naKerina Mjati. Aiwa sapoti yacho vari kupa kuna VP Kosano Chiwenga nyatsoratidza kuti aiwa yakanyanyisa panguva ino. Aiwa they are trusting in Chiwenga pamwe chete naMinnie Baloyi vachiti aiwa Chiwenga aiwa akadiwa naMwari paakapiwa a wife like you. Panguva ino anomusapota achinyatsokumeka sure kuti aiwa they achieve aiwa maaspirations avari kuda ari kudiwawo naVP Kosano Chiwenga. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe or like, on the bell icon.